Advocate Nelson Chamisa votaura nyaya dzeGNU. Finally vari kutaura panapa, vakanyora kuti Throwback Thursday inyaya yavakanyora nezuro paFacebook page pavo. Vakanyora kuti life is dynamic, things change, time flies, change happens, #Throwback Thursday. Pamufananidzo vanga vakaisa President Emmerson Mnangagwa vakagara paside naTendai Biti vavati ivo Advocate Nelson Chamisa na vanotwa Dr. Sidney Sekeramai. But ipapo kada kutarisa pavanhu vese Advocate Nelson Chamisa vanga vakapfeka zvavo serious chaiyo, kwete zvekunyeba, serious yekutoratidza kuti hapana zvimwe zviyazviyawo zvavo. But I'm sure kuti vanogonga vakangokept ko zvavo vakaningira. But madays eGNU yavo yavakaita yena na the late Morgan Tsvangirai. So panapa ndazodzika ndichinzwa zvinhu zvanga zvakupindura vanhu panyaya iyoyo. Vatotaura kuti Mr. President, as a nation we were expecting change for a long while now, but I came to understand that we are money changers. Very soon Zig will come to play and we don't know up to which denomination again. I was once a poor billionaire in Zimbabwe. We have hope, that's why you always see us trekking in the streets. Mumweo akati, there is no permanent enemies in politics for sure. Something tells in my head that Mnangagwa will hand over power to you before 2028. This picture means million things. You can work with him for the betterment of Zimbabweans, and doesn't mean you should betray the people like your colleagues did. Push the interest of Zimbabweans to Mnangagwa. Parikunzi enda unotaura navo, unogona kumboshanda navo zvinguva diki uchibatsirana navo since vasiri kunyatsonzwisisa zviri kuitika zviri kungotaurika. Kunzi uchienda mumbonoshanda navo uchimboisawo maideas ako ipapo nyika ende mberi. Mumwe akati unity and maturity are vital keys in nation building. Let's have unity of purpose even though with different ideologies. We both need each other for real progress to be fully effected. The aged need the young and the young need the aged as well. Ndobva enderera kuendererawo zvikanzi saka ukazorasika papi naiwe mufana wangu amene kuti akutaura ari kuti mufana wake ndiani, ari kutaura president ari kuda kugadzwa nenyika yese kuti mufana vamwe vanhuwo vanongomhupuka vachingotaura zvisina nebasa rese amene chii chinechitika. Mumwe ndobva ati nothing is gonna change in Zimbabwe. Mumwewo asina hope kana kuti tingati unfocused youth there kana kuti tingati chii ari kuti nothing is gonna change in Zimbabwe. Ameno pamwe iyeyo haana kana plan mumba make munhiye kana kuti haana chaari kushuwirawo kuita muupenyu. Ndo vamwe vanhu zvanenge vachingoitawo ipapa ameno. Mumwe akati that's a great move, join the winning team, if you can't beat them join them. Ari kutaura kuti mumwe ari kuti aiwa vajoinewo kana usingakwanise kuvadonhedza chibva wangopinda ushande navo. Ameno kuti ari kuedza kuda kuti chii. Mumwe akati big mistake me testing the mic at my best friend's wedding. Vanhu vari kuta vachitaura tumadimikira vatotaura kuti aiwa iyoyo mistake hombe iyoyo yemakatoita pamashure ipapo. In other words anenge achitrai kuti musazvipamhe futi. Mumwe ari kuti that time you need you and at that time you and ED both were young and energetic, but now we don't know who is playing someone. We need independence, we need new leaders. But if ZANU-PF wasn't selfish, we were supposed to be somewhere. But anyway, we know those who want to lift the country are being mistreated and tortured. Anyway, as I know, and the faith is my liberation, one day you going to go make it Zimbabwe the best country in the world. Mumwe akati political tolerance and coexistence in a multi-party society, case study of Zimbabwe. How I like my MSc topic. Ndo mashoko ari kubva kune mumwe ndobva ati trust AD, hope will change. Ziggy, the best, let's trust Ed, ask God to intervene. The only thing that is constant in life
is change. Mumwe akati waisatya kupiwa ice cream here, vamwe vanonga kungotaura vachikukombeta zvisina basa resega titi chijamba mumwe comments evanhu vasingashandise pfungwa. Mumwe akati people change too, money is the root of evil. Mumwe anobelieve kuti money is the root of evil. Inini zvangu personally I don't believe kuti money is the root of evil, but tikungoti the love of money ndo makataurwa eBhayibheri, because tikati money is the root of evil mungadai musingaende kumabasa epapa. Saka ngatimbosiya vanhu vanotaura pfungwa dzisina nemusoro wese. Mumwe akati the best time of our generation, please Preso bring it on. Vanhu vakafarira kanguva kakomana. Even airtime ndo pakatanga kutotengekawo, masim card ndo pakatanga kutotengekawo, zvinhu zvakatanga kutongogadzirikawo munyika kuzona $4 ndo payakapindire papo. Mumwe akati wonderful time. I wish you guys could swallow your pride, work with one voice and take Zimbabwe far. Mumwe akati where are you, we are still suffering though we voted. Mumwe ari kutaura ameno nyaya dzaakudzosa. Mumwe akati we don't know where we are going but we are going. Mumwe akati pride destroys you. You have so much pride, Mr. Chamisa. Why don't you work together so that we can enjoy our country? Ameno kuti mumwe ipfungwa dzake dziri kutaura kuti work together nani. Vanhu vanongotaurawo zvimwe zvinhu vasinganzwisisiwo zvepolitics zvinobva nekupi zvichienda nekupi. But anyway, mafungiro ese evanhu tinomakoshesa tomadakadaro. Mumwe akati be strong and know that I am God. Our God is a game changer and the way maker. Mumwe akati go and see Victor. Ameno vamwe vakungonyora zvisinangana nebasa resa. Mumwe azongoti President Chamisa matiregerera. Ndo nyaya yako yeZimbabwe yandasangana nayo yanga yakataurwa pano pa page raAdvocate Nelson Chamisa, vachidzosa kumashure, dzosera vanhu ndangariro yezvinhu zvavakasangana nazvo, zvinhu zvakamboitika kumashure uko. So mureZimbabwe kune vachangotibata panapa panonzi paKulen TV, haujambwe neupdate baba, tinongogara tichingoya nenyaya dzese dzinenge dzichingoitika.